nyaya yavo yanga iri yekuti ana madzibaba pavakazama kubatsira musikana hatisi kuona chinji. Tikati hanhu ana madzibaba vacho kuti pano tochinzwa naivo vachivheneka vachiona kuti chii chiri kuitika, Temba ari kuramba akasunga here kana ana madzibaba nyaya iri panapa makabuda nawo apa nyaya iri apa yakafanana neana maramwanda. Tine mwana uyu arurwara, aruda kuti abatsirwe. Ndiyo nyaya yatakakudaidzira last time. Ndikanga ndawirirana nemipapa yekuti nyaya yake uyu kuti uende kudzimba, makati imimi muruda kuti kuendwe kumba kwacho kuChipinge. Pakaitwe tsoro dzakazotambwa nemapurisa, pakaita kugurirwana here hapeno metse dzakaitika nanhasi mupurisa wacho kunobva asitombodini kana nekutombomona handisitombomonawo. Right. Saka zvakadaro ava vabereki vemwana vakaita effort dzavakaitawo through imimi mupurisa anga aripo. Pane zvakanga zvichifanira kuti zviitike, asi ndambozvitaura hangu kuti kana chinhu chichida kuti chisolvwe chinofanira kusolvwa nenzira yei yacho. But nzira yacho ikaregera kunga yaita futi iyoyo, panogona vanoapply vanozi mapros and cons. Handi zvikaramba tinoedza zvimwe. Or when the going gets tough, the tough gets going. Tingawe tichida kuenda kuHarare, tinobuda panapa kwatotaura kuti Harare totodai, but togona kuenda nomasvingo. Zvingangozowedzera another day or so or hours or whatever, asi kuHarare todi tosvika. Method yatakawirirana munomu sedare yekuti uyu mwana abatsirike uyu, in short, yakaramba. Ndizvo method yatakawirirana nemimba hatisi kuti yakaramba because imimi hamuna simba kana kuti muri mafeki kana kuti but pane zvinhu zvakaitika zvimhinga mupini zvakakonzeresa kuti paite distortion. But whichever way it happened, we still have to come back to the fundamental point yedu yatakagarira muno yekuti mwana uyu haasiri right. Ende isusu shungu dzedu nevabereki vacho nesusu dani toda kuti mwana uyu aite right. Pakabuda royi akabuda, muroyi wacho une mari, urushupa ari kuvhara magedhi, urudai, urudini. Takazobvumirana futi tiri muno, pakazobuda nyaya yedhora rakanzi ruda kuti riende naye kumba kwake. Dhora iroro ndo richada kuzotorwa rozoshandiswa kudini, pakaitika zvakaitika muno. Dhora iroro rikazoenda kunosiyiwa kwerari risikafanira kudini. It's another distortion that was already beyond your control. Zvanga zvisisiri, makazototaurirwa madiyo mauya kuti dhora rakazodai kuChipinge, motika ichaendi yowe zvazodai imi mukazosvikawo pekuti time dzakazozokwasvipa zvadai. But after everything has been said and done, ngatione kuti toita sei kuti tibatsire vabereki ava nemwana nesusu sedare, because vanhu vatouya kunoku kakugumirwa kwavanenge waita. Isusu vauya nemaproblems akadaika sedare, tine petinogumirawo tosikawo sevhisi yenyu. Saka I know kuti panogona kunga paine some other transactions dzinogona kunga dzakamboitika along the lines. Baba Pennies, I don't know, zvinenge zvakamboitika, but whichever way it happened, problem yemwana uyu iri zvezvanga zvingori, ini nekutoona kwendikuita, it's more or less the same. So how best can we come out with a solution inoita kuti vabereki vagutsikanewo, isusuwo sedare togutsikana, imwimwo moonawo kuti apa tabatsirawo. Muri kuiona here situation
muri kuiona here ini ndiri kutaura ndakajeka dambudziko remwana uyu ndanga ndine patience yekuti ndiriite asi pane chinhu chinogadzirwa nehondo pane chimwe chinhu chinode runyararo kuti chigadzirisike inini andifonera mapurisa wanga ari apa umwe wanga anendifu musipanavoya zvikanzi chiremba chipinga ndichaenda takwende chimani-mani ndikati chifu ari kuzviziya here zvikanzi hongu zvese ndakapedza ndikati pakanaka ndakaenda kuchimani-mani ndikadaka ndikatomupurisa ndikaenda ndasvika ndakapopota ndikadhora ravo ipanapa sei hamusi kuno ndinawo dzekuteya naye zvikanzi wanga udototirowa nana babaya wanga udototirowa kasei dhora ndikaita zvandakaita ndadzoka vakandifonera zvikanzi chief what endai kuchipinge kwandakataura ndikati saka temba pasina kuuye kudare nodimi makati maenda dzokai panapa musi wa3 wadzoka yaitemba zvikazana kuuya ndikati saka zviri kutoita sei zvikanzi uyai kudare musi wa 24 ndikati 24 taifanira kuti ndiani ndi3 ndi 17 zvanzi uyai kudare avangandifonera ndikati pakanaka kudare ndirudini ndiri kuuya ndakatsvage n'anga yandakatsvaga ndaida kuti uye naye panapa nemutundu kuti tibatsira ndaanatoona zvinhu zvikai zvine mutauro pa zvaita iko pati kunyange kuchimani-mani zvakatanga kutombese mazwi nemashoko kutombopokana taenda kuchipinge andifonera ndikati zvikanzi mwana wabudirwa ndibaba mwana wabudirwa mudiki akati endai motore gona ratemba riri mubhaji ndikati sezvo temba asina kuye kudaro unoeresa mani raakapuwa rekuti tiendeko nokuti tikaendeko zvisikazwisikika unotisunga unotiunzire mapurisa otisunga kuti murudei pamba pangu zvinoizva hazvigadziri chii hazvigadziri chii uri kuzviziya here zvikazi hatitodi nekuti mutaurira temba wacho takaziti mujume urikuona ndikati apakadini pakanaka sezvo indani nepatience kuti ndivabatsiri ndakabva ndati unzai mota ndakatsvage rori hombe kuti vese vanga vasina kutoridzadza ndika rori rikati inini kuti ndiende kuchipingi ndinoenda asi ndoshandise rodhi yekubani ndikati vanhu vati vari pamachongwe vadokoto pamachongwe takabve kuhoti rori rikadhiraivha rikauya nekuno kuda ndikatora mupurisa tikandipa machongwe pamachongwe tasvike patakatora babaya vese vapindawo mota tikati ngatitendi kupi kuchipingi ini ndandakagare mberi ndadhiraivha nanyamusoda handine n'anga ndakatobape bhegi razinata ndoshanda nekuti pawa machaichapo mpembe nounoti apa pakude svikirwa regai ndini nditore svikirwa takaenda ndakagara mberi kwendaenda ndikuziva kumusha kwandikuziva takabuda chipinge tiende kuchipinge tikaendeswa kumakomo patakaenda mota yakamiswa zvikanzi ana chiremba ari mberi mirai honai temba wautodarika uko inini mwana unombonditende kumba kwatemba ndinonganiti ende chipinge kanyi kumba takaita ende kanyi ava pavakandifonera vachiti mwana wati gona ratemba riri mubhachi hamba itoto ndakati inini handiendi kumba kwatemba ndisina samanisi nechidhindo chachifu rekuti inini ndikasvike pamba pake akadaidze mapurisa ndinomutaurire kuti iwe ndave panapa ndatumwa ndichifu unondibvunza kuti bepa rachifi ripi ndomubudisira kuerenga ndikati mupurisa uri kuzviziya here zvikanzi mupurisa haana basa but akatomufona kuti uyatidini uyatene ndikati ini kuti ndicharamba unozotonga ndiri tsotsi ndakauya takaenda tasvika temba watodarika zvatombonzi ngatimuteere takapesana naye kudai zvangatimuteera mwakatanga mupurisa akati aiwa hondo aiti hambai pani pasabhuku ndakaende kumba kwasabhuku sabhuku akati ando wakaenda nababa vakadzoswa kumota zvikanzi iwo kuti tizive kuti watumwa ndichifi tipeisa manisi ndozvakataura akati chifi wati munonifonera akapuhwe namba zvikanzi chipinge munoenda asi hamuchaendi mwegaba ndakupai chii mupurisa wangu mukamutora mukaenda komuponda mangwana ndinodini ndinosungwa zvikanzi ngatidzoka takadzoka tikamira rakadai takadzoka tikamira zvikanzi hambai kumba kwatemba mama anomupurisa memupurisa ndisabhuku eroya mama anomukoro zvikanzi ngatichende kumba bani patemba takasvika pamba patemba madhoo anga ane makima iri takasvika tikamira akafonerwa nemupurisa ndisabhuku temba akati ndiri kuuye kwasabhuku takabva tati dhiraivhai mota ndiwo ngatidzoke kwasabhuku takasvike kwasabhuku tikagara sabhuku yavakutomwe doro takazopopota ana chiremba nan'anga ndandini akati isu hatishandi usiku ndabva kwakachena ona mulungu titenderedza hatishandi usiku saka nyaya iri panapa
ari kuti kuri takabva tatera sabhuku ando akatera baba neava vatera vati dididi vatwa nemupurisa driver bva atenese moto tobva tadzoka sabhuku akati dai maida tema maida makamundipe samanisi makamuunzire samanisi kana ndipe samanisi ini ndakamusunga maida mangosvika adini aripo noiza igadziri chino kana ndibopota igadziri chino ndakabva ndataurira ndikati inini ndiri chiremba anditendei kupinde mudzimba dzanhu musikuuyirana kana kuvhimana kuti ngativhimane henyu ndoda kudaidza kuzi anhu apa aungana ite basa zvemaondiitise mudzimba dzanhu muchididini inini handichaiti ndaudzoke kudii ndaudzoke kumba makandishandisa ndikaende chimarimani izvo izvo ndaya kuno vakanga vakutanga kupopota vakandituka vakandishaudha zvikanzi iwo ndiwatendese kwatemba inini kumba kwatemba handikuzivi ndandakagare mberi kana ese anamapanoza ndandakagare mberi ndikandipedza ndiguramo zvadaro papa ndikati inini chipinga ndichaendi pese tichibve kumba tatendera ndimene chipinga iyo izvi tauye kwetauya kuno unini handikuzivi saka ende akudzoke kumba kana marongeka mozonditaurira kuti chuya mapurisa ati chuya uite basa kanyi chipinge kwete zvamunondiitisa ndaudzoke kumba takazve kumba na1/2 usiku pakati peusiku chatakabuda nechatakaita hapana taamota akanga akundishaudha akundituka murimbavha zvakadini ini ndaite mbavha papini kuti unganai panondinoine mudzimba dzani kovhimemu nesamani cheche handina kondikasungwa chifunozoyozondibuda kumapurisa kuti ndini andakamutuma asi ndiwana tombodini nonga ndatomboenda noiza igadzi chii nomaurira takazoita chifi dzamwana kuti ndizozvirangu explanation yavo ndaidzwa hatisiripo hedu bakuti titenge tiri kudhiskasa kuakiuzana kuti zvakazodai I'm happy kuti tadzokera futi tiri muno mudare abereka andoripo imimi muripo dambudziko rakaitika tarizwa tese pakaitika inonzi communication breakdown zvinhu zvenyu hazvina iwewe wanga usina right yekuenda kuatemba inini I never instructed anyone kuenda kwaanatemba dai mwakaenda kwaanatemba makaenda kotinhwa ikoko I wasn't going to be held responsible ndakagara ndandotaura muno kuti kwatemba forget about it because dambudziko harisiri kwatemba dambudziko riri kumba kune mupfanha uya nyaya yenyu yaide kunetsa iri yekuti mupfanha uya pamwe ndiye aruramba kuvhura chi right that would have been a different story considering kuti mimbamba pani wenyu penyu ndimwe maizopevha weyani yawa because pamba pekuti unonga achifanha wanga achiita nharo wanga haasipo ndibaba akavhaka temba wanga atoripo inini kana ndiri muroi inini mukawayomba kwangu zvechiwaiwaika ndinomudambura zingaiti because mune muda uya undivhiringidza saka tada kuti zvinhu zvake zvinodzimirwa switch zvakafanana nemagetsi kana foni iyo zvinhu whatever ukaita mafakapu nefoni ka vanhu vekuekoneti hawauiko kuti tipe foni yako kuti unongoona zvati gwa saka zvatemba zvazvisina nidhi yokodzimira paswitchboard yepamba pake zvaida kodzimirwa kumain ini ndakainsista kuti dzokerai muende kumain makaregerera chii kuenda kumain ini ndaida kumbotaura pataura madzibaba kuti kumweni kwese kwavataura kwakanaka asi pane pavasiya madzibaba vakati vatambidzwa mari yakati adzaya kukwana kuita 150 chibva yaita 140 yaita 140 kudai madzibaba vakauya vakamira parori pataatiri madzibaba vakati ndauya nachiremba nen'anga yandauya nayo kuti inondibatsira n'anga iyi ndo yandoda kuti indobudisa baba kupi kumba saka hazviiti kuti tiende tisina temba nokuti temba ndo unofanira kuzobhadhara n'anga iyi saka izvizvi vakuti izvizvi ivo ndo vakandikonesa asivo vakatoya pataatiri vakatotaura ndauya nen'anga iyi tofanira kuti titomanikidza kuti temba tiende naye sezvo ndo unofanira kuzobhadhara chii n'anga iyi kuwedzera ipapo akataura kuti mari yatakatora kumba kwei patakaite back to send zvese kuti zvakashandira kana kuti hazizi izvozvo hatichatoziyerengiba takutofanira kuteereka zvanhasi unono kuti temba unofanira kuti atotipe mari isusu nokuti hatikadzoseko tisina mari zvatiri kuita zvisizvi tabva ipapana toenda nekwachief pasabhuku otipa temba topinda mutende kumba asi zvendi kushama wefirama ndizvo zvadakataura uripo ari pamakasika tiri paonini paya
pakakwirira avo vanhu parunowani patakatorana tikaenda kukona makataura imimi mukati Temba tinofanira kunga tinaye kuti inini mari yangu izobude iye transport yamavhisa asi yekuzopa chiremba Temba inofanira kubva kuna Temba because Temba ndiye une zvinhu zvese zvatida kobata. Ava vakazoti saka Temba wacho tinobata sei mukoma aya akataura akati tinobata sei mukoma. Saka ndipo pakazosvika paponde yekuti inini nda kuti Temba wacho isusu inini hangu pachezvangu kuti tiende kofesa Temba atimukoni asingatende kwasabu. No, fine. Maaudio esana itaura nababa ndinawo. No. Maaudio right. It's okay. Nyaya dziri muno. Hatisi kuti we don't want to point fingers. Kana kucriticizeana. Ndo zvaita kuti muhondo muyamwe pamwe mamwe magananga mwaizozwa kuti akabhombwa isi aizosvike panguva yekukanganwa chinangwa chaakaenderawo hondo. Kwakutanga kucriticizeana nekunetsana kwakuludza focus kwakuvanyangirwa naawengi kwakutoatakwa because munonga maakurasa focus. Isusu zvese tazvinzwa pakaitika communication breakdown ende nyaya yakakonzeresa apa tikada kutarisa the bottom line detail nemari iyoyo nenyaya yaTemba. Can't we find another way of resolving this matter amicably in a way tisingaiti method yetakanga tada kuita iyoyi yakaenda kuramba yacho? Hapana here imimi ana madzibaba wewe yetingaita yekuti tibatsire mwana tibatsire mhuri isusu darewo tionekwe tichibatsirawo mbiri yese izodzokera kuna Jehovha tabatsira mhuri yake. Nyaya iripo ngeyekuti tinoda kubatsira mwana tochimboti it's water under the bridge. Tingarara uya chiti ndakazotaura ichi takadaita asi dambudziko redu riripo ende tingarisarudza focus tobatsirana sei. Inini Mwari wakanditaurire kuti vaniti hambai Chipinge pese pandaizoti handiendi nekuti handina samani sekosunga Temba handiendi kwaTemba vadodonigeze maudhi ndinawo paitaura zvainini. Inini Mwari wakanditaura kuti mwana uyu tikaenda naye kumusha kwake kuChipinge tosvika tomurapa chandakatore n'anga ndakatora ndada kuti ende kobudise mudzimu wana baba ubude utaure. Ndakataura ndikati kaende kumba mudzimu ukabuda ukataura unodozotana na Temba iwo mudzimu ndozvochatitaurira kuti une zvochatitaurira kuti itai kudai itai kudai. Uyu mwana wanga achinzi akatsike musha mwake kungotsike vhuchete akarapirwa mumusha zvopera. Mwari akandaura kuseri kana achinge arapwa unofanira kuenda kuchipatara kwaanoenda kuti aende kodzorerwa pfungwa dzake panzvimbo nokuti wane nguva pfungwa dzake dzavhiringa chirwere chacho chamuropa zvokuti kunyange tikamudire mvura kana kuenda naye Chipinge kuti zvatinoita mhepo inotisa asi chirwere chake chamwirire muropa unofanira kuti aende korapwa. Ndopakafoti inini ndiite patience kuti tsvagai regai nditsvage mota yendinouya tiendera ini mumba kwatema ndasikakuzi ndoaitenese mota ndasikakuziini ndaite kuti ndi Chipinge ndikazvishamisika takwende kwasapo. No, izvozvo ndati ukoka tiri kuda kuti tibatsirane chete kungoti izvozvizvi tiri petiri panapa. Where do we go from here? Ndinokwanisa kumurapa ndoite zvaninoita. Thank you. Thank you. Baba masoti ndotore mafuta amwe ngagara baba vacho ngatione kuti tobatsira sei kumidza ito batise babacho ate kona ayo
chipetera kutaura zita remwana. Atakupedzisira uko Bazo ndidetsere kusiku. Ndaumbira. Again, I don't see who wants to zvinoita hondo haigadzirwi nehondo. Pane zvimwe zvinhu zvinode runyarara. Donzai. Aita zita remwana. Aita kuti. Pombai. Duze baba. Duze. Salve. Sunga. Ingana kufikia 6 days mazuva matanhatu. Mukondi chimwe mutu unobaiba kuti mukauda unobude mukaka. mukondi Munoziya mukondi kuti mukaubaya unobude mukaka. Endai mumufukise njira iyi pamusana. Ayo sungwana tsopira. Endai mumufukise mazuva matanhatu. Uri matatu mowegidza futi mangani matatu ndokuti aite mangani 6. Mapedza endai musango mune muti uri musango mukonde uya mukonde uri mukaubaya unobude mukaka munomutsera hapana kuonoonekera musango munotoutsvaga munoona zvakaita. Ini ndarape vanhu vakawanda vane dambudziko asi zvinoda kuteerera. Munotse gumba kudai kutsa mobate nzinde dzepasi 6 days echifukira nekugeza nemvura yacho muende musango tsvagai musango muone motse gumba manizwa mobate nzinde dzepasi mobva matore jira iyi mobva marisungira muchitaure zvamuri kuda kumwana wenyu musango morisunga manizwa muchisunga mapedza bva marifushira sei rakadaro. Munotorisunga munotenderedza muchitosunga. Ini mwana wakantaura kuti mwana wenyu unopona asi chirwere chiri mwari chamwirira. Ndakaerengedzwa mwedzi unosvika ku7 penda zvakadaro. Mwedzi andakaverengedzwa zvichichamwirira chamuropa. Saka kunyange izvozvi mukati mune zvamaita kamunzara kanongosara. Ufuma pana pandakabve kumba kunya wakatongosara achitomborara achidini. Zvakazongoti vhinzo. Pandakauya kumba. Muri kunondora. Saka izwi raMwari rakantaura ndakarara rikati anopona enda naye Chipinge. Atsike ivhu budise mudzimu mumusha. Zvino zvakakorera. Imimi ndakumbire rimwe zano kuna Mwari. Endai modai. Kuseri kwa izvozvo endai mwana wenyu kuchipatara. Tenda. Mafuta munokwitidza manheru ega ega akurara mukwitidzire mafuta amba mwanorara madi kwemazuva 6 days 6 days muchingopedza chete anoite zvakanaka endai moda nawe yemucontrate kuti mukonde uko akona zvinotaura kuti vanotouye kwaunoonekwa musango audwe pamusango
unongomera wega wakati kwete kana udi yakavaka unongomera wega kuti unozoite matai wamudenga kudai iwo usati wachena chero kana usati kana waita asi tsvagayo wakagwinya une utano tsvagayo une utano usiyo kuti tsvagayo muti une utano mufundo une utano kudaro kuti uyatozviti mwana mbiri kuseri kwaizvozvo endai naye kuchipatara saka tinenge takuzoita sei mai unenge wakuzoonana musi wa7 musi wa7 anonga atopedza munamato aenda naye kuchipatara kana Temba wacho achikwanise kuva ari panapa ngava ari panapa musi wa7 wacho Temba manje Temba wafanana na Piso muno endai mutu ngava ito ndiri kutaura hawipo endai mutu uri kushanda nemaloya une maloya tiri kushanda imari ndosamakwana pepe ndakaramba mwari wakandaura kuti unosungwa aizonditeera mutape asina wandaenda uri kushanda nemaloya saka endai muda chidzinomumonera iyi mwana wenyu aitira iyi dambudziko mune mwana wenyu ramwirira raari kare ngatiteseso pamunoti imimi vanenge vechiti vachashenderedzwa muona rindizvo mati imimi vanenge vechitaura masoko vanenge vechitaura zviri vana kwavo zviri pamwana wavo maringe nemwana ndiri kuti mwana wangu asunungurwe wene kudaro mafuta anonga achita sei achifukira mafuta iwawo 6 days aya mafuta angu ane power yekuti mukauya nemunhu wakarohwa nezvidhoma ndinorapa ndarapa akawandisha asi zvinongude runyara nokuisa hana dzenyu dziri stable chete asi tandokumbira kuna mambo edu kuti tiridzamba panapa toda vachitura Temba zose tokumbira hawiwo ngaine kudai mwatimbuya ndaida kumbotaurawo panhau yavati kwazi ngavaende nemwana kuchipatara. Mwana uyu ndakatomboenda naye kuchipatara vakatombomupa mabhiridzi avaimupa nekutoti wanga achiti usiku wanga asikarari waedzerwa achitaura ndichibva ndaenda naye kuchipatara ndichibva ndazitenga mabhiridzi manhero ega ega munomupa achimwa. Ndadaro zviya mwana takazotora tikaenda marondera pamadzibaba Lawrence. Tasvika vakaeresa mwana uyu vakati mwana akusi kupenga ingozi iyi musamutengera maphiritsi musamupa maphiritsi ngaasapuwa maphiritsi. Kueresa kwandatoita mwana kubvira nhasi waakurara kubvira apapo unorara usiku takazwi musasamupa maphiritsi. Asi imimi chiendai nana baba acho mundosangana kudai ngozi iri apa itaure yataura iri kude kuripwa ngendaa kuti mwana uyu wakazwe chiripwa chengozi mukadzi wengozi inode kuti iripwe. Mukatsigitsira kudai kuzvitsigitsira kudai unogona kumbopora asi yakuya futi inoya nehasha mwana uri kuparara. Ndopandinokuedze kutaura kuti ini ndaikumbira kuti ngozi yacho yobuda zvojeka yoonekwa inode koripwe kuri yoripwa. Ngendaa kuti kuchipatara kwaanotaura ndakatomboenda ndikatozi musasamupa maphiritsi. For sure paakaereswa unorara achaiti zvaita kuti pfungwa yakazi ingozi akusi kupenga ingozi haapengi baba. Budisa ingozi itaure zvainoda. Vese vemhuri vakaungana itaure zvainoda. ngozi iyi what are you saying? Muri kuti ngozi iyi kana pasina wemhuri wese haibudiri? Aiwa ivo vaedzawo kundotaura ndanga ndangoenda inini nababa. Vaedzawo kundotaura kuti pakachiitawo vamwe vasiri imimi vabereki vega tu What I'm trying to say is, suppose paitwa agree kuti wamwana mafamilies auya varipo iye Temba asipo haibudi here? Inoti ibude. Noti isi ndoshungu dzedu dzoti ngaibude itaure wakaurawa ndiani awane kuripwa anodei awane kuripwa tisatsikidzira zviro kudai. Tine nyaya takaita muno yakakonzeresa marufu aisvika 4-5 vanhu vachifa consecutively and vanhu vangu vasikadi kuzwa zviri kudaro. Munhu akafa akazobuda akataura zvaakaitwa akataura kuti inini ndiri kuda ndiri nhingi ndiri kuda kuripwa
ndakaurayiwa ndikashandiswa zvakati zvakati. Uri kudei? Svika zindoda mombe 5. Apo vanhu vavatopera kufa. Vanhu vanga vatopera kufa. Akaita zvokufembwa izvezvi. Ndiyo point iri kutaurani. Imimi manje process iyo hamuiti. Ndosaka uri wanga wakauya nani? Haugoni here kuti iye wacho wamakanga maronga kuenda naye. Muye naye timu afembe muno. Tizwe munhu wacho nezvaanoda, then vamwe vanhu end up sacrificing kutsvaga kana kutengesa something kana because dzimwe ngozi unoziva kuti unoziva kuti misodzi yangu yakabuda so kuti ndifunge kuti vanhu vanofa vanhu 4-5 within 3 years ngekuti vanhu vanga vasiri kuda kuziva chokwadi chekuti ngozi iri kuda mombe 5. Mombe 5 it's $1,000 asi vanhu 5 izvozvizvi maybe tiri kuita challenge yemwana hospitals Chipinge what but at the end of the day you find kuti panenge paine chinhu chiri kuda kuti chibatwe chobuda mweya wacho chotaura kuti ndiri kuda zvakati potsvagwa mari nevanhu vacho hama dzacho dzinoda kuzikanwa mostly dzemunhu wacho iyeye given kuti uye unenge asisipo unotaura kuti zvakafanana neitaita nhasi munhu akatobuda mwana wacho musikana wacho achitaura kuti ndiri kuda zvakati munozvipa kune hanzva dzeani yangu achataura munhu handilove moya ndiye wamunopa ihanzvadzi yake akataura kuti ndinoda kuti ndiripwe nemombe 5 asi munodzipa kuhanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu iyoyo ndichazoiurira ndoitaurira zvekuti zvekuzoita ndo ingozi yanga iri kuripwa nhasi yemaona iyeye ikazonzi ndoda kuti Changamire aita kuti nyaya yangu ibude pachena nene apu hochi mombe yani yake ndo zvane ndichitotarisirawo whether ana maramwana ndaitoda kuti achatoyawo nemombe 2 narundoti bata pesoni imwewi ndinodaiwo zvino zvoni inini handidi zvokuchajana nevanhu ndoda kuti basa renyu vanhu maitirwa zvakuitirai mafara moonawo zvekudini pasinyarina stiro hapana ini ndobhadharwa nehurumende totopuhwa mabhenefits akawanda nehurumende vamunangagwa vanotiitira zvakawanda kuisa magetsi mabhoho motika mabrendi new mafuel zvakawanda handitombodi zvakawanda kubva kwamuri chandakanzi ndiuye kuita ndechekuti ndimeke sure kuti magara zvakanaka pasina matambudziko ndosaka wazozwa ndakumbira kuti varume zvese zvakaitika tazvinzwa singatibatsirani kuti tione kuti mwana tomubatsira sei. Ndino mbuya vari kutaura kuti no mwana pane shayo swigiro wakaisirwa chikwambo chinoda kuti chifembwe chibude chabuda chikwambo chichataura zvachakadini zvachakaitwa nezvachiri kuda kuripwa nei nazvo tosiyana temba nani it's a process. Isusu taitira munhu iyeye zvaanenge ari kuda iye achatsvakana navanhu ake akazomuraya and stuff because mweya wake unenge wadini wateramira pakuti inini zvinhu zvangu ndadini ndapiwa. Ndo petiri ipapo ndo petinoda kuti tironge kuti tochidii. Aripo here anogona kunga muchiuya naye atoripo Changamire ndandakatoenda naye saka anogona here kuti tironge kuti timukondakite auye kana iyo Sunday tatoronga iyo iyi yacho yetaronga yetiri kuda kuti tionane nana marangwana tochitodzitora dziri ngani. Sorry, ana marangwana vari kuudza excuse kana kuti kunenge kune European financial akuda kuti
kuti auye musi wa 7 saka tongozvironga kuti zvongoita musi wa 7. No, it's okay, fine. Kana zvadaro still zvakandodii zvakandonaka, asi munenge muripo musi wa 7 ava sekuru vacho vanobatsira musi wa 7 vacho vanenge variwo futi chii tonga takutaura nao nokuti iye zvinhu nhasi notakatowati hambai akati nezvandakaoni anhayana apa mune mangu vatoti vari kuuya kudai hatisi kuchaenda kudzimba dzevanhu zvekuti inini ndakagara ndakazvikondema ndime henyu makazongoti zvinoda kuitwa but inini zvinhu zvekumba handizvitrust munhu pamba pake so kanogona kuita mashiripiti bcause pamba pake but munomudari mune musina mashiripiti its okay. Saka takugadzira yekwana maramwanda 47 iyoyi toita 47 futi yana marangwanda yacho futi tikada kuitarisa irudo fembwa futi ke saka sekuriwo wakandofemba futi wobva wapedza wobva wafamba kawanda. Imimi vana marangwanda motiuyewo makagadzirirawo kuitira kuti toda kuti tangosvika zvinoitika zvotodii. Saka suppose Pearson waramba kuuya washaika uchibva uye still mweya wemunhu iyeye unondofembwa, panoonekwa anotofembwa zvotobudira ipapo. Handiti munei muri kungoya semhuri sezvo makamboita paipa, handiti pano umwe akatombofembwa paya. Saka munoda kuuya ndo pakazi mouya newakunda wenyu paipa yaka. Saka possibly munoda kuti muuye nei newakunda wenyu bcause amongst wakunda wenyu pane uchabva hanini afembwa ipopapo. Ende pamwe Pearson wacho asitoripoka dzabheta because musuya ndiko kakarutosunga play ari ipopapa nemangwanda ake akainawo. Zvimwe zvinhu zvacho hazvitodi iwo vamwe vanhu vacho vamunei muchitopumha kana kuti vamurudza kuti wange varipo anotogona kuzvivharidzira asipo pamwe anotoshaya simba racho. Isusu ngatichingorongwa kuti musi wa 7 ngatisangane mhuri dzenyu mouya imi modi manzwa zvataura uya kuti munoda kunga paine vamwe varichi muri 4 bajeri muri 3 here. Ndofunga zvakaita zvekuti pavarume tingori 2 kudai. Dzinza renyu mwese naanawo ari apo pane hanzvadzi dzavo dzimwe 2 tine hanzvadzi 2. but imimi ana baba enyu haana mabasa nazvo. Ana baba ekutibereka isusu kumba kwedu hakusina ana baba. Ana baba ese vakapera. Ndofunga takatobva kutovige baba kupedzisira vaibereka muimba yedu isusu. Saka chaude kuchiuya kwemuri ndimwe ana baba. Dzimwe ngori dzingangodero. Zvino pamwe munova muchiyo here basi? Tinenge tiriyo mambo. Imuri kuti last week makatoikuwa. Aiwa. Tinofanira kuve tine gonda tinenge tiriyo mambo nokuti hatinawo chatakatadza saka tinofanira kunge tiriyo. Isusu tinokubatsirai, tinobatsirana varipo vari willing kuti tibatsirane. At least we will get somewhere. Neissue yake musikana inopera. Mungaona takuita zvinhu zvokuti nyaya inoya kunongana mambo tichidaiga mwana oramba achirwara. It means kuti pakutotsvakwa mwana mambo anochitoyo kuita ana mambo edu. Isusu tovatisingachabudi kuita ana mambo acho. Asi munoda kunamata manje. Zvinhu zvedu zvetinoita muno tinotungamirwa nemunamata. Isusu vacho tinotonamatawo. Imimi munoda kuti munge muchinamatawo. Dzimwe mhepo dzinodzimaidzwa ngeminamato. Zvimwe zvinhu zvotirerukira. Matodiba. Ndatokuda chichemo changu chiri kuti icho kubva pose apa ndazoika handibata handisisiye. Saka ndikuona sekunguva yakunge yatikasitira zvekuti taifungoti isusu pachi zvedu tombotanga kumbotanga kurongedzana toone kubwinya kwedu kana tidai taikwanisa kuziva kuti pangadikane marii yekuti chirembawana akone kutiitire basa. Angade kuti zvingaite mari yekuuya vachiti vabatsirana baba. Mataurire iyo akaita wakati ini tikachemana naye pa 3 something amuzere
unoshanda na Mtambaro na Chief Mtambaro na Chief Mtambaro na Chief Marangi. Asi mwana mudiki manje. Ngati urine. Ore azvisina basa ba. Ndo mafigures acho ndiko kwanongotamba ari asi mari otherwise parutauro rwenyaya yemombe Hakuna kuna ndinoareusia ndinotaura naye kuti aende panamba yakanaka. kuti zvireruke Sekuti nyaya yawo ndakaitakura munayo sekuti mwana apone. munondoyo hamundozouyi kwemabvako unoziva kuti ndima inozorembesa wakusvika ana marangwana Ana marangwana anotsvage 450. mazwa ere ana marangwana zvinozochemwa Zvino zvichitirwe munozochema zvauya chetiri kuda haisi nyaya yemari tiri kuda kuti zvinhu zvidi zvifambe zviite asi apa pari kuda kuti paitwe maguidelines ekuti anhu muyo muine pemunonga makadini kuitira kuti musazoti mauya kwakusvikogumirwa matingwe ekuti iyena munhu wokuti mukasaya kumbe mari yake unokusungisa wakatoreswe tsamba yachiprofiti ndiChief Marangi. Saka ndine chikumbiro chokundoti pamwe tinogona kusvika kumba totsvaka togona kuona shoma. Chikumbiro changu chachiri chokuti kuna mambo chikwereti chiri kuvanhu tinonga tichingozoya tichizadzisa patinonga tachajwa pachapapo kuitira kuti tisazokorera kuuya tichiti ino hatashaya mari tochidini. Saka taikumbirawo kundoti chindoitawo chikwereti chanyasara kuna mambo. munouya imimi pemuri kupona napo ndepekuti nyaya yenyu iri kuitwa muri kwani kwamambo munouya isusu hatinei nezvakawanda sitereki shungu dzangu dziripo inini ngedzekuti tione kuti mwana waite zvakanaka chete zvimwezvo tinozotaurirana tine petinozoonana nawo tichitaurirana toona kuti tobatsirana sei imwimwewo kana muine zvemunonga maona zvatoitawo zvinorerutsa ipapo asi ziya kuti ndima yacho iri kuenda ichisitonga iri kuenda ichikora ngokuti tasvika petasvika ipapo pari kutaurirwe zvichange zvichizodiwa nanyamufa pandoripwa asi tikange toziva ndikubvira December zvakatoita ndiri murima kuti nditoziva kuti mwana mukanga maane pikicha makuziya munopikitika muchiziva kuti ndikadai nekudai zvikadai zvinobva zvatodai saka ndati imwimwe musaneta munouya nyaya yenyu tinoita kuti zviitwe toronga nawo vakomana vacho vanenge varipo toronga zvetinenge tarongerana paine pasarira musaridzwa tonyora setinozoda ndechoti zvatei tanyorerana tawirirana mozonga muchidino muchizadzisa kuri kunyati ndiri ndafanoona zvekuita kudai kwendiri kwacho munei muchida kuzoona kuti mwauya kodini koita kuti minga yacho zvidini zviite asi basa guru rinenge raitwa ndizvoka oraiti saka totenda ndofunga tadini tapedza pane zvimwe rapachinaka saka yakuyaniswa sei musi wesandi zvanzi yaibatanidzwa nekwamarangwana but nekwamarangwana